Mhuri Zimbabwe. Zita rangu ndinonzi Brandon Kanyongo. Ndine makore 25 ekuberekwa. Tinoda kuti tizive kuti chaita kuti muvate pamuri apa chii chakaitika. Mhuri Zimbabwe ndakawirwawo pasi pemaini ndakatyoka musana nembabvu nzvimbo yebhindura kuklemu kwaMakai. Ubva ipapo nobva maitwa sei? Makaenda kuchipatara here? Tinotenda ndakatakurwa nemuridzi weklemu akaenda neni kuchipatara ndobva anondisiya pachipatara. Saka pakaitwa police report kuti makuvara sei? Police report yakadiwa nana chiremba ndobva anotora mupurisa panzvimbo yepolice station ndobva auya naye inse munhu aisakwanisa kutaura akabva anyoresa wrong statement achitanga ndinhonga kune nzvimbo yakamiswa kumaina ndobva auya neni nemota yake ndobva andisiya pachipatara. Saka aita semubetseri kwandiri. Saka iye uri kumira here achikubatsirai iye neveukama nevamwe vamosishanda navo pabasa iri? Muridzi wemaini kunyoresa wrong information yaitova nzira yekuzviburitsa munyaya. Hama hapana dzikundibatsira, handingareve nhema, handina imwe chete hama yekundibatsira hama dzangu. Saka chikumbiro chamungada kupa kumhuri yeZimbabwe nedambudziko ramunaro iri, tinoona kuti hamukwanisi kumuka, mune kateta, mapamba, chimwe chamungada kubatsirwa kumhuri yeZimbabwe chii? Tinotenda mhuri yeZimbabwe, chikumbiro chandinacho kwamuri ndokumbirisa kuti mundibatsirewo nemari kuti ndioperate, kundibhadharirawo mari kuna chiremba wemabhonzo ndikwanise kunge ndichioperate. Mari kudikanwa kukudiwa 1400 yekutenga masimbi kuti ndiswe kumusana. Kuzoita yachiremba aita ari kuda 1100 US. Ichinzi pane zvachazoda kuti anga achishandisa kusanganisira nemari yake ipapo. Saka pane chimwe chamungada kubatsirwa singatarisi izvo zvinodiwa kwachiremba? Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Munzvimbo mandiri kugara mubhindura ndiri kugara pamba pekuloja. Izvozvi kubva musi wa7 February wandakakwara handina kunge ndatobhadhara February wacho nemwedzi unoyo watiri asati ndaubhadhara. Asi pamwedzi umwe neumwe ndaimbobhadhara $40 pamwedzi. Alright, saka tiri kuti dambudziko raita hapana here wakakubatsira ivo kuti musvike pamura? Tinotenda handina munhu atandibatsira pari zvino. Kutaura kunoku tototamburawo ndakabatsirwa nemwana mucheche, mudzimai wangu akabatsirwa mwana mucheche musi wa14 indakwara musi wa7. Saka anenge achida kundichinja mapamba. Dzimwe dzenguva mapamba asvika pakupera totsvaga zvimwe zvekuti ndimbomonerwe tichimirirawo kuti tikwanise kunge tichionawo kana $2 totengawo mapamba maviri. Mhuri yeZimbabwe ingada kubatsira ingakubatai panhamba dzipi? Mhuri yeZimbabwe nhamba dzangu dzerunhare dzinoti 0786 33 4410. Ichibudisa zita rekutani? Rekuti Brandon Kanyongo. Mungadzokorerazve nhamba dzefoni? 0786 33 4410. Tinotenda nekutipa kwamaita information. Kuda ruzhinji rweZimbabwe ungawanawo chavangakubatsirai kuti mubatsirikane padambudziko iri. Tatenda. Ruzhinji rweZimbabwe unoda kuti tizive kuti tiri kutaura nani? Mukutaura naPriscilla Mugodi, mukadzi wanogwa Brandon Kanyongo. Brandon Kanyongo. Toda kuti mutitsanangurirewo dambudziko ramuri kusangana naro nedambudziko rakawira murume wenyu rekudirikirwa nemugoti. Dambudziko randakasangana naro nderekuti murume wangu akadhirikirwa nemugodi achishanda munzvimbo yebhindura ichinzi kwaMakai. Saka adhirikirwa akatyoka spinal nembabvu pamusana apa, haana zvaari kumbokwanisa kuita kana kuti ashande hapana.
Saka paakawirwa mugodhi akakwanisa kutakurwa nemuridzi iye weGraham nokumuendesa kuhospital. Saka kuhospital uku akaendeswa kwankusina kana kutoitwa nemari yekuti arapwe. Saka kwakazouyawo gogo ndiwatinotiwo hama iri padhuze weye akakwanisa kumuchengeta kubva ari mudiki, akati kwanisa kuti batsirwa nemari vakatengesa mbudzi, mari yakaita shoma yekuti akwanisa kutengerwa tumushonga tushoma tokuti akwanise kushanda. Saka tinoti isusu kubva musi wa7 kusvika musi achibudiswa muchipatara, imi maienda kundomuona here zuva nezuva? Ndaienda kunomuona pasina kana mari yekuti ndikwanisewo kukwirawo mota ndichienda kuBhindura hospital. Ndaitofamba netsoka apa ndiri murwere ndisati ndabereka mwana, zvaitika musi wa7 ichiitiko ichi, ndichizobarawo mwana musi wa14 February. Ndingokwanisa kuenda netsoka ndichidzoka pasina kana mari yakakwanisa kundibatsira. Pamuri kuti maifamba netsoka munogara kudonho ripi, munzvimbo ipi kuenda kuchipatara kuBhindura hospital? Togara munzvimbo yeBhindura kuWoodbrook. Taitofamba kusvika mutaundi, ndofamba imwe distance inobva mutaundi kusvika kuBhindura hospital. Tinoona kuti makatarisana nedambudziko iri, murume wenyu haafambi, une catheter. Pane here zvimwe zvamunoda kubatsirwa pamurume wenyu? Tiri kunyanya kuvavarira kuti akwanise kubatsirwa chakanyanyisa kukoshesa. Chandiri kuvara nemwoyo wangu kuti dambudziko iri ndakwanise kurikunda imari yeoperation yekuti aiswe masimbi muparo dzake dzigodzokedzanawo akwanise kufamba. Uyewo nematambudziko akawanda ndiri kusangana nayo pamusoro penyaya iyi. Mari yekudikanwa nadhokota imari yakawanda 1,400 yekuti aiswe masimbi. Pachizodiwo imwewo yekuti vamukwanise kumurapawo nezvimwe zvichazodiwa chitiwo 1,100 ichazenge ichidiwa nadhokota. So pamba ndiri kusanganidza nawo kuti tiri kuloja, hatipana kwatokwanisa kuwanana mari yekuti bhadhara rent. So far tane 2 months tisina kubhadhara kubva musi waitika chiitiko ichi. $80 ndo iri kudiwa pachiri kugara. Uyewo tiri kudiwa mapamba nemagirovhosi, mamwe acho torimbowachawo angatengowo $1 akapera ndekungowacha. Mapamba handina, ndiri kungombomurepo nemazambia. Uye mwana anenge achindinetsawo, ndiri muzvere. Baba vanenge veida kuchinjwawo saidi ravo, vanokwanisa kurara 1 hour ndokwanisawo kuchinjawo munhu nerimwe saidi nekuti havakwanisi kurara nguva yakareba vari vega. Tinoona kuti mhuri yenyu ichiri doko, veukama makavaudza here padambudziko iri? Veukama takavazivisa, asi vari kuti havanawo mari, vari kungopawo chimwe choto chekuti havanawo mari. Saka tangotarisana, ini ndisiri kushanda, iye asiri kushanda, tichishaya chikafu kana chekuti tikwanise kubatsirikana nacho chekupawo murwere. So far pautodiwo madrip ana ropa zvese hapana zvatiri kumbokwanisa kuwana. Saka totikumbira kubatsirwa kwamuri muri weZimbabwe kuti tikwanise kubatsirikanawo pachikafu nerenti naiyo mari yekudikana kuti murume wangu amburapawo chimbotara mutore mamwe matambudziko. Tinotenda kuti ruzhinji rweZimbabwe rwanzwa dambudziko renyu. Tapiwa nhamba dzababa kuti kuda vanenge vane mwoyo vanogona kuisawo parubatsiro rwavo kuti baba vaite zvakanaka. Tinokushuvirai kuti ruzhinji rweZimbabwe ruchakubatsirai. Pane zvimwe here zvamungada kutaura kuruzhinji rweZimbabwe? Tinongotenda kuti dai matirangarirawo mhuri yeZimbabwe kuti utendai nerudo rwenyu nekutibatsira kwamuchaitiitira kuti mukwanisa kuondawo dambudziko ratinoda kusangana naro. Aita basa.